Ndane Makore 21 years. Ndichirera ropa kasikaperi. Ndakatanga dambudziko indaroorwa 2003. Chiri important akusukuprofitwa ba. Ikundiso. Ukaprofitwa pasina kundiso hauna zvaoita. Ndakagara sekudaro 2018 ndakashava chimwe chipfeko mukati mechoka changu ndine murume wangu. Why bhurugwa rabiwa ndere blue? Mbavha yaba bhurugwa re blue. Iwo vha wamanya mashopu murume. Wovha ndakotenga futi re blue. Wovha ridzosa panzvimbo. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Zvese zvando zvechokwadi. Zvese zvatawana zvechokwadi. Ndikanyepa chereswa nemhosva. Ndikanyepa chereswa nemhosva. Mwari mubatsiri wangu. Mwari mubatsiri wangu. Pamusoro imambo Mutasa. Zita rangu ndini Tafadzwa Emilia Maoza. Ndakaya kuzotaurawo nhau yangu. Ndikakubata hama dzangu dziuye. Dzinzi kudambudzika ndinaro. Ndovandirava nemakore. Ndichitambudzika ndinaro. Dambudziko randitanga kutaura. Ndane Makore 21 years. Ndichirera ropa kasikaperi. Ndakatanga dambudziko indaroorwa 2003. Ndane 3 days ndaroorwa. Ndakabvunza nemurume wangu ari pano. Ndikati inochi chakuitika. Indakabva kuma ndaita sei? Ndapedza mazuva angu 24. Hino iratanga futi zvancha zviti chii. Murume akati aiwa, kwanga kuzvitakura hapana iziva sekuti atiri mhandara nejaha. Ndakagara sekudaro. Baba wakasvika kuenda kubasa kuti wanga tomazuva chise zvinarora mukadzi wangu. Tomogara pamba. Ndichidini? Ndichiposesekedzana. Murume akasvika kuenda kubasa, ropa richichururuka. Rakatanga kuti ropa murume achienda kubasa. Ropa raimira. Akangodzoka chete, ropa raitanga. Ndakabata mimba yemwana wangu kutanga Harlington muna August. Ndikazomusununguka muna April. Zvadaro, pandakandatakuya inini, pakadambudziko futi rimwe chipiri remaronda. Maronda aya, ndaita maronda nyama dzakahwanzika. Nyama sedzaibva usasina kana nechinhu. Kuda kuti zvese nemvere dzaidonha. Zvekuti ndaitomukama kusendegeka chichiredza kuvhura kuti ndiite ndirase mvura. Kwaivharika kuita kurasa mvura ikoko. Zvadaro ndaedza kubatsiridzwa. Ndakapinda jekenisheni, ndikaenda kwamugodhi, ndaibatsiridzwa pachakabuda. Zvadaro ndakaudza mai vangu akandibereka. Atambudziko ndodini? Ndaitambudziko rekuta chikora saropa. Saka zvadaro mai vangu vakanditi nini? Aiwa, ngatifambei. Ndikanzi aiwa, dambudziko raunaro ishaya renjuzu. Ndonokunza kuti udini rambochirasa ropa sekudaro. Ndakatenga machirasikapi ranhu waMwari. Ane makadzi akasiyana-siyana. Zvadaro ndakatedza sekudaro vachitukazi sezvo iri chayenjuzu chimbogara wakadaro. Ndakagara kusvika 2016 ropa raibuda maronda achida achiitika achidaro. Amweni angu achibva kuti ayo muroora sinzowane nguva refu. Uchirwara ngatimbodini ngatimbofambei. Dare rangu takagara futi dare kwashene maunga sabhuku ndoziva vakatidaidza tose yekumusha kwomukadzi nekumurume. Takagara mudare paya. Zvikanzi ngatifambei. Isina mangu akapasata vanhu ngavafambe vaseke dambudziko nderechii. Takafamba asi dambudziko ndakandobata nekuti akati chipfeko mushana rakadini ndakaroorwa. Zvadaro waripo wakataurwa nezvawakati chipfeko ichi. Asi dare anazodzoka futi kuti dzose nyaya anazodzoka futi kudare vakuti yaoneka kuti idambudziko rakamira sei vanhu vanoenda kwasabhuku vati dzose chii senyaya kwasabhuku ndozai. Ndakagara sekudaro 2018 ndakashava chimwe chipfeko mukati mechoka changu ndine murume wangu. Ndakati ndashaya chipfeko changu mumba. Murume akana kutsvaka chimwe chipfeko kushopu. Achibva adzosa chichikala yeblue ndochachakatowa futi nechinyi nemunhu akatowa chipfeko chaichi. Kati akoma taka chipfeko sei? Sezvo anoti imbavha yatora. Kuti makabiwa zvinhu zvakabiwamo zvakafanana negirosa rakaririmo nemafoni akatowa mumba imomo. Saka zvadaro takafamba futi nemurume wangu ndakafamba naye. Asi nyakavata kuti aiwa iyo chipfeko chako chakatowa nemurume wakadini wauri kugara naye. Murume achibva kuti aiwa iyo ngezvekumusha kwani chikwambo chekumusha kwako chaita sei chatowa chipfeko. Kati chikwambo chotowa chipfeko sei chigatiwa iri. Ndaiti ropa chibuda uchifunga usina bvudzi mumusoro maronda achitika sekudaro. Takafamba kwe takaenda kunyanyadzi. Murume akasaka muprofiti wake iye wechinhurume. Takaenda kunyanyadzi. Izvo muprofiti yanga audza kuti ini mukadzi asina chinyi asina basa nayeba chivakachifa zvake. Muprofiti akaudza mai vangu ari panapa. Akati aiwa ambuya ndimurere mwana uyu. Zvikanzi endini. Zvikazi hakuna muroyi wemwana wenyu. Mwana wenyu akatorwa chipfeko nemurume wake. Ndati mukwasha. Ndakaziva fana achiuya. Netumwe yambuya yakare zvati mwana diki wani. Saka zvadaro kudaro. Zvikanzi chipfeko china chakatowa nemurume wake. Akana chekung'anga asi nyaya yekuda kutsvaka pfuma. Zvadaro
Takava chikwesha nemurume, Svikana nhasi uno takasvika pakuti 2019 takasiya nemurume. Ndasiya nemurume kudaro inini. Vabereki vangu inini ndakandavataurira kuti dambudziko ramachini chikaenda kumberi. Zvadaro ndakaenda kunogara kumutuka gore uko. Ndakatodende kumusha kwandakaenda koberekwa inini azvibudi. Ndikandigara hangu chinyi pakupoza pala aitamba dambudziko rangu bazvakonzi unonyepa kuti amoti akwazi ndiwo akaroba zvinhu zvako. Zvadaro ndakanogara kumutuka gore sekudaro. Ndobva ndaita sei? Ndaingoenda mumaprofiti, mari yakabuda munhu waMwari. Chizi chikwambo. Achikwambo ichi chaizi ndechekumusha kwandakadini kwandakaenda kunorerwa. Asi zvabata nezvekumuro kuti murume aidini aitawo zvake ndichigara ndinaye. Achitoro zvipfeko ndichibva kubvudzi musoro maronda achiitika. Ndiri kumureko kwakaita maprofiti nezinyanga. Asi maprofiti vaya vachitodonha musha medu kwandakaroorwa inini. Vachizoda kuzomutsana kuti aite sei kuti afefenuke. Chinzi zvinhu zvipano zvinodini? Zvipano mai avo zvinokuwadza. Zvadaro ndakasvika pakuti inini ndakagara kumutuka goroko maprofiti zvasunza maoko zvikadzambudziko renyama iyi. Chinhu chamakabeka sekumusana kwenyu imimi chakutiuraya. Zvakanaka ndakamba Mutasa modini mune magara nyaya yenyu. Asi zvadaro kudaro wanangu ari panapo. Wana akatomboona wana ayo kutite kwa mambo azvitiba. Ndakamuudza wabereka kuti chi ndoita sene nyaya iyi. Ndakauza mai vangu akati nini hana zvandakabata ba. Ndikazoona sekuru zvikanzi ayo akatamuruma munhu iwewe. Saka ropa rute masidini ndichikobuda. Ndikati andoita sei? Murume wangu akati ayo mai yako ndoyarwara ndambudziko yeropa iwewe. Ini ndandava ndakamurwara, ini ndiko wanangu munozviziva. Asi newana wacho futi zvabuda mututu pamba. Ndoti baba ndozviri kuitika dambudziko newana kuti wana sebuda kabuda mututu. Waibuda se mututu ari 4. Pamusha zuva rimwe chete. Ndofana bacho ona izvitikadii wanda dambudziko nemututu. Apo akati aiwa rudzi rwangu rwaira mhete nezvanoita. Mututu aushamisiri bawe. Wanawo kata zvakanakai. Saka nhasi nokuti ndizoye kuno kuina profit azvitadza. Akati une chinhu chiri kumusana kwako uko. Pazuva rimwe chete unochinjiswa kuita mhuka kana zizi kana kachembere kare kana kambuya kana kasekuru. Ndikati kana wana kati amwe icho kadi mama. Mamwe mazoto una mwakajeka. Amwe mazoto makadini mwakatiremera. Ata zvakanaka iwo wanangu. Saka nhasi una profit azvitadza vanhu vaMwari kuti andibatsire. Ndiko zvinhu chiri kumusana kwangu chiri kudini chakuuraya vanhu. Asi apa chindakabata. Dambudziko kupedzisira ndakataura mai vangu. Kati ndinoti achidya nyama. Mai vakati mwanangu dambudziko rokuti unoti achidya nyama iri kairi. Munhu wese anototi achidini achidya nyama. Asi ndoti mwanangu akarwara inini. Ndaiona inini ndairota kuhope. Ndina mwana ari mupani. Ichizibika. Ndava ndapatika. Ndoti asei nei. Kumasoenda ereura zvaizikana kwagwiri ndakamukuna matauko. Chizone zvidhoma nenyoka. Asi nyoka dzine zvidhoma shoti chikumusha murume. Vanhu vai vachiti pane nyoka dziri panapa. Nyoka mwana akatomona nyoka pamusha ipapo futi zvichiti kumusha murume uko. Nyoka zvakaoneka mwana vati baba. Taona nyoka uya mutesei. Muuraye nyoka. Abakati yako dini. Ine basa rei. Abona kuzora nyoka yaye. Nyoka yakaenda chokwadi. Abakazoya nyoka ita sei. Nyoka yaenda. Saka nhasi uno wana mwana ndati mutibatsira mambo kuti ndopaita sei. Kupumwa ndekupumwa. Wana kana china chaya yemunhu yaitwa. Kondotogara ntori. Chachitoro kuchira kwa DC uko. Wana wakadai se waiuya. Woti mai edu akati musaji chikafu cha mai anouraya. Wana wakadai se waiuya. Pakanoka china kana mapape munhu. Kazi ndofunga ndi mai waya. Ndatozi mai ali ndoita china yoyo. Zvichindi netso sene makaye. Zvidhoma kwazi ayo muna nyoka nezvidhoma muzvida zvei. Last week ndakaenda kumasowe kwabatsidzwa futi pasikatomuzikaniwa. Zvikanzi kwa mai imi vanozi Emilia ndiani. Kati ndiri pano. Zvikanzi ndikona mune mwana. Womunoyamwisa masiye kupi mwana. Kati na mwana mucheche bai nini. Zvikanzi muti amuna mwana mucheche ba. Asi tikura isusu mune mwana mucheche. Asi kati kwazi ndikona muchiyamwisa zvinhu makarara. Chokwadi vakane zviwana zvinenge ndinazvo kudai so. Asi mai yangu ndakataura wakati ndabva chinakabata. Murume akati ndo akazvirombera wega. Wana sekuru akati ayo akagadzirwa pamwe wakata murume munhu. Ndozvakanitsanangurira. Sena zvinose zvikungonditambudza naMwari kuti ndopaita sena katitega ndiyo kamambo ndichakora kazara. Ati ndiyo masoko. Right. Paruzika. But ndine mibvunzo miri mitatu pane zvomataura. Mati mimi murume asipo hamurasi ropa. Murume akangodzoka chete matotanga urasa ropa. Ndozvaiitika. Wana makabata sei? Pamusoro imambo Mutasa. Akaya ndinoti kungotaura ropa. Maindopinda makadaro here muropamo. Ropa raizorora. Wanangu ndaita zvekuuchikwa. Ndopaizorora ropa. Asi ndatakura maruna ndoaita sei ndaiitika pamwe kuti ndine mimba. Ndaichinyana sekudaro. Makamboenda here kuchipatara? Ndakaenda ndinone bhuku ndinaro kuBonda Hospital. Vakatesa kenza, vakatesa zvese zvikanzi gondi stage kunze kwenyika dambudziko renyaya tambodini ba tamboruna kuti ndakanisakana nevhudzi kana nyama. Mati mimi pamakabirwa chipfeko chemukati
Murume wenyu akanotenga same color, same size. Kubva uya vadzosera. Vaisa panzvimbo zvikazi chipfeko ichi. Pfeka. Ndikabvunza kuti takabirwa aka. Koma gotengera chii? Wanotenga akati chii? Nyaya ina kudairika vamambo. Haana kupindura. Haina kudairika. All right. Mati makaenda kwakawanda. Kumaprofita. Kuchiwanhu makamboenda? Ndakaenda, mitenda dya mambo aichaperi. Kwamakaenda makanzi chii? Zvakanzi mune mhepo yechikwambwe ipanyama yenyu. Ndio zvinomwa chinyi zvinomwa ropa iroro. Vakagadzira vakazopinda asi mune makadini yemunayo. Asi pamataura ka vambotaura futi pano wakati mune shai renjuzu. Wabereki vaidaro. Ine hana ndakabatsa rikabuda shai iroro. Asi mai ndo vaiti chinyi shai renjuzu inobudisa ropa. Regai ndichikutaurira kuti mubatsirike zvakanaka. Kana muda kubatsirika zvakanaka musabata apa muchitsveta, mubata apa mutsveta, mubata apa mutsveta, mubata apa mutsveta, because izvozvi mune maanza anodarika 20. Asi pamaanza emune anodarika 20 chakubatsirai pane maanza iwawo chii? Hapana. Meaning kuti kwese kwamuri kuenda kumurungoenda kundoenda semunhu ane chii? Ane dambudziko. Take your time. Garai pasi. Munyasa kuonesana zvakanaka kuti chiri kuitika pamuri chaicho chimbori chii? Chinoda mapostori here kana kuti chinoda zvechiwanhu? Then moita zvechii? Zvechiwanhu. Kana muri kuti kumaprofita maneta vachiita izvi zvechiwanhu. Saka chimirai mbijana. Murume wenyuri ari pano ngauya mambo kuti wakumda kudai so kuti aungana nacho tisibata nekudai apa ngozidi pamwe ndio kachaka zvinhu zvakavabvumi. Ndoda murume wenyu aripi? Muchimese takasiyana. Chakati musiyane ichi ndo rwere hoho kuti aungagara nemunhu uchiramba uchinda uchienda kunguva. Imi mune wana wangani? Ndina wana 4. Mune wana 4. Munoziva here kuti kana zvamataura kuti murume anoti kana aripo ropa rinomira, kana aripo kana aripo rinodii? Rinobuda. Asi akangobuda robva ramira. Munoziva kuti zvinotaura izvo. In other ways zvokutaura kuti zvinhu zviri pamwiri penyu hazvidi murume. Saka murume uyu haafani kusangana nemi. Chokwadi. Ndo chekudi icho? Ndechekutanga. Chechipiri pane zvazvinotaura futi pachiwanhu. Kubuda continuous, ropa ramba riri kubuda pachiwanhu. Pane zvazvinotaura. Zvinokwanisa kutaura kuti runyoka. Kuti makaisirwa runyoka imi. Ndiri kutaura zvinhu zviri associated nezvamuri kusangana nazvo. Kechipiri, kechitatu zvazvinoreva futi. Zvinoreva kuti tsaidha murume wenyu uyu akanorara nemukadzi wemunhu ane runyoka. Paakaya kunorara nemi wobva kutapudzira ichi runyoka. Saka chinokwanisa kunge chiri kunetsai runyoka rwakauya mumba nani nemurume. Kana kuti imimi muri mumba kana kuti musati mamumba makambobuda mukanoshanja nemurume wemunhu akagadzirwa. Ndakarwa ndii mhandara ndasingatombozivi murume. Right. Aizvo hatichabvunzi hedu kuti muri mhandara here kana kuti mamuri chii. Anoziva kuti mamuri mhandara handisuba. ndiye bambo iyeyo. Kuti unoziva kuti ameno
ndiye akagadzira zaneni here roti kana kuti akandosvikawo zaneni yapo. Hatichazvibvunzi izvozvo. Asi tiri kuti ndoda kudza ndikurakidzei kunokwanisawo kuti kunge kuine chii? Kuine dambudziko. Saka chei chakudiwa chacho kuti pakati penyu muri 2, imimi nemurume, pane anofanira kutaura chokwadi. Pane anofanira kutaura chokwadi chemafambiro yakadii? Ayakaita. Because kana murume uyu akakushinirwa iyu, akakuisai runyoka, ndiye chete uyu anokwanisa kudii? Kukudzikinurai. Nekuti nhasi kana tudana nengo murume asi kutoita ba. Rupero rudini futi. Ari kubuda. Akamukona ndutwa. Ndizvo munofanira kumutarisana nawo kuti mukadaurana nomwe murume ropa rabva ratanga kubuda. Zviri kurevei? Zviri kureva kuti hamufaniri kurara nemumwe murume. Pane murume ari kurara nemi asi kuda vamwe varume. Saka kana mava kuti newa munogara naye mukadaurana naye futi ropa riri kudini? Riri kubuda. It means kuti panokwanisa kuva paino chiri pamuri chakaiswa pamuri chisingadi varume. Because muri mukadzi wemunhu. Ichokwadi mama. Ndakazvibata izvo kuti ndinotsaya kuti mudii? Muone kwese kuti kana imimi muchingoti kuona murume ropa rabva ratanga kutobuda. So it means munokwanisa kunga muri mukadzi wechii? Wemunhu. Mune spiritual husband. Pane chinhu chamakaberekeswa. Kana chakaberekeswa nani? It means zvinokwanisa kunga zvine chekuita futi nekumusha kwani? Kwenyu kwamakabva. Saka zvinoita manje ngozi yakadaro isingadi vamwe varume ine danger yekuti inokwanisa kuti murume wese wamunorara naye kana kuti anokurorai anokwanisa kufa. Wana wamunozvara neni murume wanenge wasiri wemurume iwawo because kune waridzi amaweka badzi baba kundokufadzai asi haana mhuri. Wana wanenge watori nababa wavo anozivikana kumhuri kwenyu imi kuti munhu atakagadza pane mwana wandinhingi ndiye muridzi wemukadzi. Saka chaakudiwa chii? Paakuda kuti imimi kana muri kuita nyaya idzi dzekuti mubatsirike, hapana anofanira kusara ba. Mese munofanira kunga muripo munzwe kuti dambudziko chairo riri papi. Ane zvaanoziva wobva ataura zvaanoziva kuti chindochiziva. Because iwo mukona wana mai wenyu nana baba wenyu vese nevese pane zvavanoziva zvavasi kutaurawo. Zviripo zvavanoziva zvavasi kutaura. Ko uchitiwo kumurume wenyu kwakaendawo kuita dambudziko rekuti murume wenyu aifamba ega uyu aifamba ega uyu. Hamunambofamba here baba? Ndataura yaisi. Aifamba uyu ari ega. Achifamba pane zvaakazwa. Ende achifamba pane zvaakaita. Ndosaka makaona pakabva bhurugwa reblue parakabiwa. Aibva aenda kotenga futi reblue aibva adzosa. What was the reason yekotenga bhurugwa rabiwa reblue odzota? Kunyaya yanga iri favorite color yamai here. Why bhurugwa rabiwa ndere blue? Mbavha yaba bhurugwa reblue. Iwo vha wamhanya mashopu murume. Wobva aenda kotenga futi reblue. Wobva wadzosa panzvimbo. Why? Panika miko. Panika miko. Angambotenga bhurugwa rekutanga wacho ndiye. Ndio baba wakanga walitenga. Ndio anga walitenga. Iyo chinoti imi musapiwe mari yekuzvitengerwa mabhurugwa chii? Why murume wenyu achifanira kukutengerai zvinhu zvemukati nguva dzese? Tinoziva kuti isusu vakadzi ndivo vanotitengera varume. Asi kwenyu imi zvakasiyana, murume ndiye unotoenda mushopu kuti ndoda medium, ndoda XXL.
Mwangu mukadzi anofarira Justin. Ka ndiyo ndinoda. Muri kupfekedzwa zvinhu zvamusingadi. Izvo zvinotirakidze. Zvinotirakidza futi kuti kune something chiri kuseri kuchatisingazivi futi. Imi mbambo. Makazwi ipa makafamba. Inini naudza ndakanzwa zita renyu Maxwell Mukondo. Naudza ndakanzwa pamusoro mudzimai uyu nawe yataura kuti charenzuzi. Ndakazviona mukunanga kwendakaenda. Nawo profita wataura chero tichitonamata naye chitovamba naye. Kuzotonamata kwatakapinda chipinda ndichikonzera chidambudziko rainaro. Nawe yenzuzi yaikotaura kuti unoshaira yenzuzi rudo sununguka kuti arape. Ndikazotombotaura nawo naamai wacho ndakati zvezvadai zviromba zvichinetsa. Itai sei chero akaita ng'anga hazvina basa hazvishamisi kuti mukadzi wanyanga munhu chigara naye izino munhu apona. Ndikawira mumwe wacho mwendaifamba maizi pamwe wangotanga nongobvunza kuti iyo mudzimai wako akakurira kupi pangosatombota pamwe dzidzo nyaya dzaoneka ufambira ndotaura zonzi no pane mweya wekumakowa wakapfekedzwa mukadzi wako saka kuti muwake imbaka pasina kupindira kwawabereki wacho kuti wadzingise mweya uyu hapana kwamuri kuenda ndona utodze nayo bate ndizvo makabata. Saka imubva mafunga kuti zvinani kuramba munhu vanogadzirisa problem. Chakati murambane chii? Handisi ndakamuramba. Akaramba ndiye. Watomborongedza ndokubasa. Achitofona kuti makiya ako ndaisa pakaenda kuenda. Akaenda kunyazuva. Tikazosara tichigara nana mai wacho pasi. Wakaenda uchechi kwavo wakati uya kuno kuguka chetidii. Timboenda uchechi kwedu kuzori zvinohamba sei. Tikaenda nehanzvadzi yavo vakagara apo. Wakangosvika wataura zino nhau ipa mwana wenyu pane nhau yekurapa iri paari yedogadziriswa. Saka zviri kutodai mimi wabereki wemudzimai mukasha apo. Papatorongwa mbuya wakatoronga kuti hanzvadzi chiitaura nangukwasha mudii moteerera hanzvadzi yako. Tikatoronga tikanomutora tikadzoka naye kuno. Varagara patugara kwachao kutazoita kunetsana kwedu kwakuramba kuchikwirira. Kusvika uyo bva azorongedza. Achiti ndiperekedze. Ndakwenda achadokara panapo. Ndikatomuperekedza ndikatora na Petro. Iye akati mari Petro ndinayo. Ndikatotakura zvinhu zvake ndikanomusiya kwakaenda kunogara kunyazuva. Achida asida kuenda kumba kwavo. Ndimi makaramba murume. Baba wanga watara wakati une chikwambo chekushaka po dada rumwe mukadzi. Ndimi makaramba murume ere. Ndakabva. Ndimi makabva. Makabvirei. Baba wakanga vakungutaura vachiti chikwambo chekushaka mai vako chatitambudza pano. Ndauda rumwe mukadzi ibva pano. Ndozvakataura. Utomba. Ndipo ndaichitika apendika ndaenda futi zvine bvudzi musoro fuma usina. Tiri kubvunza nyaya yekuti waramba umwe ndiani? Ndini ndakabva pamusheva murume. Ndimi ipo pakanaka ndimi. Reason yomuti imi makabvira ndiye kuti zvinhu zvazviri kuitika zvependi nechi plus murume angada kurora umwe mukadzi. Chaitazisa murume wekurora umwe mukadzi muripo chii? Inyaya chikwambo kaichima. Hanzi nechikwambo chako. Chikwambo chineeni kuda kurora. Akabarona po chikwambo chiripo. Baba wangatizvo ndiyo ndo akabva. Sebo vakati ibva pano. Nyaya yechikwambo chako chadini? Chanesa pana uda rumwe mukadzi ibva panapo. Makutochinja. Handisi kuchinja baba. Pane mukadzi makabva pasina mukadzi. Ndakabva pasina bai. Saka mungataura kuti mukadzi pane mukadzi ukuya. Pane mukadzi ukuya. Makabva pasina mukadzi. Makabva pasina. So which means the reason yamakabvira handi yewakadzi. Kubva kwenyu kwakarakidzwa kuti mawirirana nekuti chikwambo ndechekumusha kwenyu. Ndo zvazviri kutaura kuti kubva kwamakaita imimi makanga mawirirana nezvanga zviri kutaurwa uko allegation yekuti chikwambo ndechekwani. Pamakabva uraiti wabereki wenyu wakati Wabereki wangu vaita vachatinoziva. Hawana chavanoziva ndokubva wadini. Wakati ine kubva kwenyu. Hapana zvakambotaura. Ndikatomboti ndiye tifambe here. Vakaenda atachakadiva vachakabata. Murume wako ndiye akadini akakugadzira. Ndozvangotaura chiti murume ndiye akadini akugadzira. Hawaitaura nenyaya yekuti murume wako ndiye akakugadza ba. Akakugadzira. Wasina pawaenda pawataurwa kuti murume ndiye akagadzira. Waripi wabereki wacho? Ndipo pana mai. Baba na mai wari? Baba akashaika. Baba akashaika. Mai. Sei makati murume ndiye akagadzira mwana wewe? Hapana pandakambofamba ndichizwa kuti mwana. Hamuna kufamba it's okay. Asi sei makazoti mwana wenyu akagadzirwa nemurume? Handinambozvitaura. Hamuna. Saka mwana wenyu urunyepa.
Alright. Hapana. Alright. Tapazwa. Mwana izvakataura dambudziko rake makatina. Dambudziko rake mwana aritaura takatoendako. Kwakasumuka murume nemukadzi vachienda kumutunga bhure. Hapana wawakambotaurawo kana kumuri yangu yese iri panapa kuti ndatambudzika chakati saka mhaiyo ndakufunga kusumuka. Wakazotonditaurira wakumutunga bhure. Tikazotoronga rimwe zuva rekuenda kumuteera mwana uyu nevanjanzi dzake mbiri. Uyai tirege kugadzirisa dambudziko rako iwewe. Iwe uri kweuri. Dzokera panzvimbo. Tochibatana tigadzirise dambudziko rako. Takaenda kairi kese kumutunga bhure achiramba. Chomusiya ariko zvinombo mwana wangu wari pano nemurume wacho. Kairi. Wakabva kumurume iwo wakabva uchiende. Wakabva achienda kumutunga gore. Hakuna munhu uri kwa. Ndaingonobatsira ikoko. Sandakasaka kuti ndinogara nenyaya yekuti mai vangu chaiyo chasati ndizvitauriba. Kuti ndibatane nawo cheko. Waida kubatana neniba. Vakatoti mukwasha. Pamwe ari right nchichi nenge nditori wrong. Asi takafamba kutanga na mai vangu ava. Mamusipere mai. Kanda kwa hondi. Tapiwa wafamba nawo na sabu na shema nemaunga. Kazifamba nenyaya yenye wakadini kugadziwa iyi. Takafamba na mai achasaka tafambire mai. Makafamba munin'ina wako. Saka zvinotaura kuti mimi newe kumba kwacho kwenyu uku kwanokwanisa kukubatsira imbiba musi kutokwanisa kutotaudzana nawo futi. Hapana. Kumurume hakuna. Hapana. Saka maamega. Ndichoni ndega. Munhu akaita dambudziko handiti ukaita dambudziko unoenda kuhama dzako. Unodzoka kumba kaunogadzirwa uri kumba kwenyu. Saka ukabva uchienda mudondo unogadzirwa. Kumba kwacho. Munongochoti kuti kumba kwacho ka havasi kudaira. Mai wapenyu ka hanjadzi dziriko vana venyu munawo. Saka handiti munodzoka uku munodini munobatsirwa ka. Saka munoda kubatsirwa nani asiri wemhuri yenyu. Kuti uende kumba kwacho kunge uchitambirika. Hakuna andifuata hapana sababu chiripoba. Asi mai kutenge vari panawa kutotaura kuti varoda kumira nemi. Hatisi kuona mai ava vachitadza kugashira kumba. Mai venyu avo vari abhadusa vanotokudai saka vari pano. Saka handioni vachitadza kugashira vachida kunzwisisa dambudziko riri pamuri semwana wavo. Nyaya zvakanetsa nyaya iyi. Kwenyu ndimi muri kuramba hama dzenyu. Saka handisi kuziramba ba. Handisi kumboziva kuti mai yangu ndipandinzwe inini. Kana katenga kana heve kuti mai yangu wapfeki. Vanchitokura. Nditota chokwadi zvinongo zvinotonembo wakatokwana. Ndikatenga kana chipfeko mai yangu watopfeki ba inini. Ayo antina. Usikaza ndipo nava. Alright. Maya kungarama. Buya. Dambudziko remwana mbuya munoriziva imi. Handina kana nechendinoziva. Buya. Muri munhu mukuru. Hamumiri padare panapa imi muchiti azambusimboziva dambudziko remwana. Uyu mukwasha akaroora here? Wakabvisa wakabvisa. Akabvisira kupi? Akabvisira pamba pedu. Pamba penyu? Saka nhasi unosema kuti wanga musikamuziva. Tinomuziva. Zvomazwa kuti mukwamba wakabvisa mari kune dambudziko kumba. Makaitei? Takafamba tese namukwamba. Makafamba namukwambo? Mukazi mafamba namukwambo? Taifamba namukwambo utobatsiridzwa zvinenge zviripo. Pamakafamba namukwambo pakazi? Patakafamba namukwambo pakabatwa iyo nhau yenzuzi iyoyo. Yakabatwa. Tichibva taenda kuvabatsiridza vanobatsiridza wakabatsiridza. Asi hapana chakaganuka. Okay. Zvopasina kuganuka kubva madii? Ndio patakanga tiri kuti tikaramba tichikufambira isusu kubva kuno kuenda kumutunga gore kwaakaenda uko. Haana kana hama yake kana imwe yaakaeneka kuti takuenda kumutunga gore. Ndichibva kumba uko. Indiri shirikadzi. Ndobuda kumutunga gore kuti tifambire pamwe. Ngatichiuya uye tibatsirane kufambidzana tiri padhuze. Akaramba kairi kese tichimutora. Nawana wangu wakomana wairi. Alright. Uyu unogara pai. Pamutunga gore murugara pacheche here murugara pai? Ndakasaka kugara mambo. Mutunga gore. Ndatona kuti hapana munhu anodini. Anowadza nawo neni kumba kwedu kwacho. Izwai, mirai mai. Izwai. Dambudziko ramuinaro. Izwai, dambudziko ramuinaro. Ukaita chinya. Iwe uyoda kubatsirwa, vanhu vanokusiya. Akamura ndizvo. Chiruda nyaya yenyu ndeyekuti nyaya yenyu inoda kuti dzokai pane vamwe. Mushe dambudziko nechi? Nevamwe. Then moita way forward.
mukabva mune wamwe it means indirectly muri kuaccuse wamwe awa kuti ndo wari kukonzeresa matambudziko amuinawo. Indirectly ndo zvamuri kudii, zvamuri kutaura kuti imi mandigari nemi because ndimi muri kukonzeresa dambudziko rangu kana kuti ndimi dambudziko rangu. Mambo. Izwai. Maprofita anokwanisa kuprofita. Asi pamwe pacho hawakwanisi kuzokubatsira wakuprofita. Kuzokupa munoiti kundiso. Wanokuprofitai asi hawazokupi kundiso. Chiri important hakusi kuprofitwa ba. Ikundiso. Ukaprofitwa pasina kundiso hauna zvawaita. Andizo. Nyaya yerudo apa iri very simple. Mbuya nehanza dzati dziripo handiti. Hanza dzenyu wana sekuru waripo. Sekuru waripa, wana sekuru waripa. Weso wana sekuru. Sekuru endai mogare pasi nechi. Nemuzukuru uyu. Namai newamwe wazukuru. Then madaro moita plan yekuti muchafamba sei. Musaitonga pane zvomakambozwa ba. Itai kunga muri kutanga futi pachi panyowani. Mubatsire chi mwana. Yes, munhu kana dambudziko at times munhu becomes emotional. Yes. Kuti haazodi kuteerera kuti kupi gozi nini ndini ndine dambudziko. Asi pamwe pacho panoda kuti chi cool down. Chiri kudiwa kupedza dambudziko. Ripa muruzwa ere tete? Ndizvo mama. Right. Saka imimi tete kwamutunga gore kana makatsvaga musha wani wenyu, asi for now muchigadzisa dambudziko renyu endai kumba kuna mai mugare pasi nana mai nana sekuru nanani nyaya yenyu mubatsirwa. Isusu kunokuya kwamaita ndokubatsirai kwatakuita iko. And magara pasi kana mati imimi hamuna munhu anokubatsirai, tichakutsvagirai munhu anoita sei wanokubatsirai. And because mukadzimana mati apatopo izvo maconfused. Asi pamwe pacho inokwanisa kunge itori biological condition. Dhokota unongodiwa futi utambotore turopa itotwo achitesta kuti muoneke kuti chiri kumboitika chii. Because ukona handisa ndamboona munhu ane shayo kuti uzi uite ng'anga unofanira wambohiwa nyama dzese dzekumaprivate pasi nekubviswa bvudzi neizvi zvese wozorapa. It's very clear. Something is very clear. Because kwandiri kuhiwa kwenyama, it's a sign of infection. It's a sign of infection somehow, somewhere. Andizo. Endai kwa chiremba. Muchita izvi, anditi. Asi kwa chiremba itai sei? Endai futi munotestwe ropa iroro kuti chii chiri kuitika. Because iriko cancer inodya izvozvo. Iriko futi cancer inodya bvudzi. Wamwe vanhu vamuri kuona unofamba ine mazuda akawanda haindi fashion ba. Wamwe wacho chitori chirwere icancer inodya chii inenge ichitoda chii iuda mushonga. Handizo. Endai kuna maika kanzani maika nyenze mamutaro ndiye gaino. Ndakatoenda naye ndikatodzana kuti meyo ndikanyanya rwuri wake. Yes. Wakati chii maika nyenze. Wakamba mapirisi ndofuna 3 times. Wachingota haasi kushanda dzokafuta. Achikuwa mama 3 times. Kechitatu pakazoti toda kugeza chibereko. Tazongowirirana tiri 2 times. Nyenze warutawa zvinobuda ere. Tasikazodi kugeza chibereko zvinoitwa sei process atizi. Saka ndangofunga kuti maybe munhu anotombonyaradza. Kati unogona kutadza umuka chichi. Ndo mafungiro etakaita. Tatobva kuti ende pamasowa anodini. Kungobatsira. Saka basa zvakakoti juice. Ndo saka ndruti hamuna kupedza course yekuchipatara. Unombosozviita ndizvo zvinoita kana wauya panapa ndizvo zvinoita tunobuda
Chataura kuti chimbobisa chimbochi. Aiwa. Endesa mwendesa yubvuti endesa yubvuti. Musa endai wabvuti. Gaina kana kati chibereko chinobviswa. Ropa rinobuda riye. Rinobva muchibereko. Saka akati munhu kageze chibereko anenge achitoziva kuti basi bambo wana mbuya wakatakura mukadzi bambo takura batai mukadzi asi munge wenyu makaita wana 4 bambo batai munhu mwende kugadzira kuna batai munhu ukataka kuti pamberi pano nhazo ita ngosukona takura endesa iwa imkumura hembe wawaitarisa papa ndona bvudzi waitarisa sei nhazo ichazwa kutakura basi mukadzi wake uyu right ndizvo buya akamona dambudziko iri ivi muri kuona nga dambudziko iri diki asi harisi diki ba rakakura ruda kuti imimi mai muchiri mupenyu siyai magadzirisa mwana dambudziko iri because richibva paari riri kuenda pane umwe mwana futi wenyu futi kana muzukuru wenyu zvazvatoita izvizvo itori saini pane zvazviri kutokutaurirai izvozvo zvikutokutaurirai pane zvatoitika izvo zvirikutokutaurirai izvo zvirikutokutaurirai chendai mogadzise mbuya ona sekuru batsirai hanzvadzi chendai mogare pasi kana muda kubatsirwa motitaurira tokutsvagirai munhu anokubatsirai asi chiri pane mwana uyu chinoda kugadziswa asi ngaarisaregere kuti apedzise zvakataurwa nagaino kuti aite chibereko ngachigezwe zvese zvoda kuitwa zvodii zvoitwa asi uku muchitsvagawo chiri uku because panzi kungoona murume ropa pfa murume ongodisapia wa zvinoitika wakadzi wakawanda kana paine akapiwa chii wakaisirwa runyoka ukadaurana nechikomba chinobva china ruware apa kutambudzika ngekutsvaga hachioni chiro tikutaura zvamunoziva nezvinhu zvamunofanira kuziva munoita 3 hours bambo ari kutsvaga wana mbobata nemaoko wana dini chiri kuoneka hapadini hapana because pakadini pakavharwa pane akadini akavharwa ari kuda kubviswa munhu akavhara uyu saka zviri kuita mwana is not normal mwana chiri kuti asade wamwe varume pane chaakabereka kumusana uku kwaona mukadzi kuti murume wako chai abva kubasa musi wefriday auya monday to friday ouya friday achingopinda mubedroom ropa pfa zvinofanira kuti kutaurira asi achingoti sande takuraga bhegi ndakuenda gwa zvinokutaurira kuti sande something chiripo mumbai mungaramba kuti kwedu hakuna chinhu asi kumba kwenyu mai kune zviriko gadzisai mwana uyu zvaakabereka pane zvaakaberekeswa mwana uyu mungangoti mukwambo wazodai mukwambo unonga kutaya matika akeka ekuti kuomeka ungoya this week osvika kwakatota woenda next week oya kwakatota week 4 kwakatota unoda kuti adini mukwambo right imi sekuru mukagara ere 4 weeks mushorana nemukadzi musei mubhedhe nobota urudawo bota wodini chimubatsirai uyu aiwo bota rake zvakazviri right saka chiendai mukwambo kurambana nemukadzi handiyo solution because kuseri kwepfungwa dzako think about your children Manass zvakutondikonzeresa dambudziko zvokuti yes saka chiita part of this system yokugadzirisa dambudziko because iwo hauzuri pamwe uri funga kuti wakatobva but chiri uku pawakangopinda chete mukadzi uyu chamuuma uyu saka newe wacho hauda kutogadziriswa saka unofunga kuti watiza but hauna kudii dai wanga usinomborana nemukadzi uyu taiti hakubva bambo clean asi makambopinda bambo takungoti pano wanaungani wana 4 hatichataura edu pawo kuti wazobude kutanga makapinda kangani kana kangani ba takundoti makapinda ka4 handizvo kakawanda fambai pamwe chete nechi nemhuri batsirai umwe wenyu mugadzikana kuti wana mhuri yenyu igare zvakadii zvakanaka kutiza handiyo solution muri taurira wana tezvara mbuya ndimi makabereka mwana mwana haana umwe mai ndimi mubereki wakadii ndasara chibatsirai mwana muine mweya wechii wamai ini ndandichitokumbirawo mambo kuti mwana uyu dai anga achiteerera
kuti dai ndabudisa mameseji muchaerenga. No, ndo zvinoitika kana munhu aine dambudziko mbuya, ndo zvinoitika. Saka mwana andikamatona mwana uri kurwara une dambudziko. Dai Mwari achibatsira kuti achiteererawo inini se. Aiwa, izvozvo matobva mabva ikoko mabarwa zvepanyowani. Chiendai mubatsire mwana. Saka mukwambo enda batsirana nevanhu avo. Usatize muprocess uripo mukadzi ndewako. Ndichikumbirawo mambo kuti hakuna tibatsireiwo. Vai nyamuzona mukomana wayo vanokutaura vanokomekera nawo. Exactly. Right basa. Tipe imwe nyaya kuma next case.